Rtd Brig-Gen ZANU PF ichienda kuna Dr. Martin Rushwaya, Chief Secretary to the President Cabinet, achiwaudza kuti apiwa national hero status and kuti urongwa huchifambiswe kuti mwana andoigwe ku national heroes egg. Ndoda kuendeza pamberi ndichiti nenhoroondo yamapa mukoma wedu waisango trainer wamwe wasinga train nesu. Nesu tatodziko wa midzi mumusangano yeZANU PF. Nokudaro hapana chatitsaudza kubva mugwara remusangano yeZANU PF. Kunyange watisiya asi wasiya wakati guruma nekuti shepa nekuti dzidzisa kuti uku ndo kunofanira kunge kuchiendwa. Nekudaro ndopa rukudzo kune mhuri yekwaMutsvunguma negwara ratakasirwa namukoma wedu. Ticharamba tichiteera musangano negwara remusangano weZANU PF. Ndoda kudzoka kutsamba ndoverenga here muchishona here kana muchirungu andirika tsamba yakanzi national hero status, the late comrade Brigadier General retired Romeo Daniel Mutsvunguma. Ndo reference yacho iripo. Ichiti iyo, His Excellency, the President and the First Secretary of ZANU PF, comrade Dr. Cde Patrick Chinamasa, has conferred a national hero status to the late Brigadier General retired Romeo Daniel Mutsvunguma. Ngati rwere imavo. Chapedzi, ndikuenda nayo mberi. Handirika.